Right, muri Zimbabwe ndatirega ndimhanye pa-app WhatsApp. Tadzoka zvakare naye kuda. Ndofunga ine video yechinumber 4. Tine 3 amwe atakamboita kumashure uko. Sekuumbisa kwatakakuita kuti kuda charamba chidzoka naye achitipa nhoroondo upenyu hwake mukurarama kwaanoita pakutengesa bonde. Kuda, welcome back. Tadzoka tirimo. Murimo handitika. Tirimo. Samazuva ese rikaenda kuzivise kuti nyika iri kutokuona uri kubuda pa-TV. Handitika. Yeah. Kuda pakaita mubvunzo. Ndichikurangarira ndichaziva kuti video number chii. Wakataura zvekuti iwewe wakabviswa umhandara uine 13 years. Yeah. So pakaita mibvunzo yakawanda. Yana wadaona zonziwa kuti zvakanatsofamba sei, chii chakanatsoitika kuzoti at the age of 13 years munhu asvike katingati kuabuswa. Because ngosati wasvika pamakore anotenderwa iwo nehurumende kuti munhu achinge achikwanisa kuita zvemubedroom. Nyaya yakaitika ndeyekuti ini ndaigara kumusha. Ndina mai vangu nababa vangu. Ndichigara kumusha upenyu hwatairarama hwairwadza rwakaoma. Saka pakazoita sister yangu yakauya ichinditora. Sister yangu yauya ichinditora wakati kuna mai nababa. Ndokumbira mwana ndiende naye. Ndinomutsvagira basa semunhu anga asisaende kuchikoro ndangogara pamba. Tauya tairarama tiri muchitungwiza ndomataigara. Saka sister yangu pakugarisana kwataita waindimbunyikidzo waida kundiitisa zvinhu zvandisingade. Pekutanga waive nemukomana waiwirirana naye. Mukomana uyu aive ari positive. Saka mukomana uyu aiti kuna sisi wangu ndiri kuda munin'ina wenyu. Ivo vaizviziva. Asi ivo sister wainyawa same father same mother. No. Sister vakuita sei? Mwana wemukoma vamai. Alright. Andi alright. Saka sister yangu ndobva yaidya mari yemukomana uyu. Wachiti ndiri kutaura naye aiwa bho. Kusvika mukomana uyu azobhoika nokuti akasvika pakuti musikana uyu ngaambouya kupi kumba kwangu. Ndopa wakanditi iwe ndinoda kuti uende kumba kwaShingi. Vandati uyu munogonditi ndiende kumba kwaShingi sei? Munoitei? Munoda ndinoitei? Sister yangu yakaona kuti inini ndiri kuita nharo dzekuenda kumba kwaShingi. Wakandibata ndobva wandirowa. Wandirowa ndakabva ndadonha. Baba wepa next door waive mukoma waShingi. Ndobva wauya wamuti nhai mama enyasha. Ko sei muri kurowa mwana muchimumanikidza kuenda kwaasiri kuda kuenda. Zvikanzi anofanira kunditeerera. Zvikanzi mimi mukoma kwaShingi kwamuda kumuendesa. Shingi munin'ina wangu. Munoziva kuti Shingi ari positive. Sei muda kuti mwana uyu aende ikoko. Sisi wangu wakangobva ngoneta bva wanyarara bva anofanira kunditeerereni kana ndamutuma. Wachita zvehasha zvezve. Ndobva wandisiya. Vandisiya ndakabuda kunze kwegedhi ndichichema. Vandanomira kunze kwegedhi. Ndobva ndadzoka vandawati sisi. Ndandiri kukumbira mundipo mari yebhasi ndiende kumusha. Kuna mama nababa. Zvikanzi haudzokere kana usati wakunditeerera. Zveshuwa ndakaramba ndiripo. Ndaramba ndiripo. KwaShingi kuya handina kuenda wakazopedzisira wangonyarara. Ndobva tagara. Sisi wangu inini vaive munhu uyauya kuti vaive neutsinye. Wakabva wanondituma kumashops. Wachinditi kumusha haudzokere. Wandituma kumashops wakandienda unotenga muriwo. Mari yawakandipa kuti ndinotenga muriwo handinonotenga muriwo. Ndakabva ndaenda vandasvika kune mukoma. Mukadzi wemukoma wemurume wavo. Vandasvika ndikati maiguru. Hanzi nasisi mundipe mapiritsi egonzo. Zvikanzi mapiritsi handina ndine tumushonga tudiki. Ndikati alright ndipei itoto nokuti wati pane gonzo riri kunetsa. Wakabva wandipa semwana anga atumwa nani nasisi wake. Noti mazuva mushonga wangu usingabvumirwi kutengeserwa wana. Wandipa ndakabva ndanobuda
vandanopinda negedhi rekutown center. Ndapinda negedhi rekutown center ndaona ndasangana nemurume aitengesa makasiketi. Vandati andipewo kasiketi, vandapewa kasiketi yangu. Vandarasa kusvika muhafu kasiketi iya. Ndarasa vandavhura mushonga wangu ndichiuisa muchigubhu muya. Vandatanga kusheka ndichinanga nekuseri kwetown center kwakuine ground rebhora raitambirwa bhora. Vandasvika muground muya paiyewo nechimuti chaiwe kunze kweground. Vandagara vandamwa mushonga wangu. Ndamwa mushonga wangu. Ndanwa mushonga uya. Mushonga uya haurayi vanhu uya. Mushonga makonzo. Wemakonzo. Tiyatwe black tudiki tokaita kunge tumodzi uya. Haurayi asi unoshungurudza. Ndakaunwa after 30 minutes. Ndakatanga kurwadziwa nemudumbu, ndichichekwa nemudumbu, ndichichema. Saka ndakaona kuti vanhu havasi kundinzwa kuti ndiri kuchema ndiri panapa. Ndakashaya power rekuti ndisimuke. Ndakatanga kukambaira ndikakambaira. Ndofunga ndakakambaira asi zvakafanira kubva panapa kusvika parodi apa. At the age of 13. Ndobva ndanozvambarara paside perodi. Vapaita varume vanonzi makoronyera vaibva kwaChikwana kumazuva rodoka. Ndobva kuti mwana uyu ndewe kupi, mwana uyu ndewe kupi. Svikanzi hatimuzive. Ndobva wanditakura vaenda neni pamashops. Vasvika neni pamashops. Ndobva paita baba wakandiziya. Baba veve ndo wakabva wati handei tiende naye. Ndobva ndatakurwa nechingoro bva ndanosvitswa kumba kwasisi wangu. Ndasvitswa kumba kwasisi wangu ndakabva ndaendeswa kuchipatara. Ndaenda muchipatara ndakagara muhospital. Ndichisvika ndakatanga kupombwa nemvura. Zvichinzi poison haasi kurutsa. Saka anofanwa kupombwa kuti mushonga ubude. Wedo ndakapombwa nemvura. Mvura inobuda nepese pane buri. Kupombwa. Vanovhurira, vanoconnecta pipe. Kutepi. Wakonekta pipe kutepi ovha wanokuisa muromo. Obatwa kunzi ndi zvokuti mvura iya inofana kuti imedze. Mvura iyo ndo inenge yakubuda unogona kutotanga kutoita tsvina uri papo pawakarara. Ndiri muchipatara ndeve pachitungudzo hospital. Ndingangoti 20 minutes. Ndobva ndaitwa izvozvo. Zveshuwa ndakagara muchipatara 2 weeks. Noti ndainzi matumbo akwajigika. Ndagara muchipatara 2 weeks. Ndakazorikavha over ndabuda sisi wangu ndobva ndavati ndiindese kumusha kuna mai nababa vakaramba. Tagara ndonga pakatopera almost 7 months. Takazonetsana iwe nyaya yewasheni. Ndainetsana nemwana wawo. Noti mwana wawo taiwe takaenzana. Saka ini zvaindishamisa kuti mwana wawo wanomusiya achiita zvaanoda. Ini ndinoshandiswa. Saka musiya ndakamuti Nyasha ita basa. Ngatibatsirane kuita basa. Varamba zvikanzi wamboita mabasa manganiko ekuti iwewe ungatondiudza kuti ngatisheva. Ndati inini ndamuka ndikatsvaira yadhi. Ndasuka maplates. Izvezvi ndakunzi ndiwache. Iwewe wakangogara ungotiza. Ngatibatsirane. Vatatanga kurwa nemwana wasisi wangu. Tarwa nemwana wesisi yangu. Wakabva wauya wabata inini. Ndobva wandirowa. Zvikanzi uzoti Nyasha mwana wako iri wewe. Unofanira kuita zvinhu zvipanapa pamba. Isu tisi tofanira kuita basa. Vandati mimi makangogara wani. Wakandirowa sisi wangu. Wandirowa. Ndakasiya ndatovaudza panguva iyoyo. Ndikati sisi mai Nyasha ini chandakuita panapa ndakunozvikanda mumota. Nekuti mimi kuramba kunendesa na mama wangu na baba wangu. Ndakabva ndabuda ndakafamba mota yakazonondiroera ndakwaChikwana. Ndarowa nemota wakaenda neni paive nevanhu vaitswanya matombo. Vaenda neni pane vanhu vaitswanya matombo. Bamukuru wangu ndo akazikanwa zvikanzi imi munhu ndimai nini wasekuru vanofamba nebhara vachitengesa muriwo. Munin'ina wemukadzi wake uyu. Handei kumba kwavo ikoko ndobva waenda neni wasvika zveshuwa waudzwa zvikanzi munin'ina wenyu arowa nemota. Ndobva zvanzi handei kupolisi. Vataenda kupolisi. Tasvika kupolisi. Ndobva itwa police case. Vanaendeswa kuChitungudzo hospital. Ikoko ndakakugara 3 months 2 weeks noti chakanonoka kurikavha imbabvu. Ndandakakuwara mbabvu. Ndagara muhospital ndakagara. Sisi wangu waiti wakauya kuvisiting hour ndairamba kutaura nawo. Mazuva iwayo ndopandanda kuzivana nababa vevana wangu vekutanga. Saka vaiti vakauya ana sisi wangu nevamwe wemufamily wakatanga kutaudza ndasingadairi. Ndairamba ndakanyarara. Naiwe taura nesu ndoramba ndakanyarara. Wakabuda mukomana wangu akapinda ndopandaidaira. Ndoti panguva iyoyo asi munhu uyu anga asati amukomana wangu.
aita zvekutengesa mabhanana nechingoro. Saka aipfuura nepabridge pandaitengesera mafirizi tongonditi iwe ndichakuroora ndoti handiroorwe nemurume anopusha chingoro ini. Handiroorwe nemurume anopusha chingoro. But ndiye akazova mubatsiri wangu. Of course akandibreaka nguva yangu isati yakwana but ndiye munhu akandibatsira. Zvadaro izvozvo ndabuda muchipatara. Mukomana uya akambomira kuuya kumba semunhu anga akumba. Sisi wangu pandakabuda muchipatara munhu mota anga andirowa akanoita pati maiwe muna June. Akati pati yataita ndeyekuti ndiri kufarira kuti mwana akararama. 1 2 mwana uyu haana kuremara, haana zvaakawana muupenyu hwake. Asi inini pandakarowa musikana uyu, dhiraivha wangu ndiye akarowa musikana. Ini ndaive ndakabata mwana aive nemwana aive ne3 months. Mwana uyu aive ne3 months mai wacho ainzi wakangomusununguka ubva wafa. Ndopa akati kuna sisi wangu inini sinzi ndisina mukadzi ndakuda ngodana nemunin'ina wenyu. Saka inini ndakubhadhara munin'ina wenyu aiwe mazuva iwayo ndomazuva aipisa siyaso. Aishandira musiyaso. Aive nemari dzake zvechokwadi. Sisi wangu semunhu anoda mari, munhu ane murume, asi ndati sisi wangu anoda mari. Kana uchida kuwirirana nawo make sure kuti uri hure. Kana kuti une business raunoita. Rinoita kuti mese mudye mese. Zvesho sisi wangu wakanowirirana nababa vaya wakati aiwa munin'ina wangu ndinoita sei? Ndinotaura naye munodanana naye. Pekutanga ipapo wakataura neni zvakanaka. Zvikanzi munin'ina toda kurowa baba ava mari. Tavarowa mari hatozovarasisa kumberi haungamboroorwi nemurume uyu. Vakura baba. Baba vakarowa mari. Ini ndine mukomana wangu wandinaye wandaitaimirana naye. Tiri kungoita naye wandoda kuroora. Tagara ndobva ndavati sisi. Ini handisi kukanganwa zvandaita sei zvandaigara ndichikuudzai. Ndokumbira mari ndoda kuenda kumusha. Ndidzokere kuna mai nababa. Wakabva wanditi uende kumusha panapa ndopa uchagara. Ndati alright. Mukomana uya akabva uya ndiri parodi ndiri kuri kumazorudoka nditoine mafirizi dzangu. Zvikanzi nhasi kanonoka kuenda kumba sei ndati ndandakamirira iwewe. Zvikanzi uri kudei? Ndikati ndokumbirawo mari yekuti ndiende kumusha. Zvandakambokuudza zvese. Zvikanzi ndiperekedze tiendi. Ndoda kuenda pamashops paJ madanship ndoma ndoda kupinda pane zvandoda kunotenga. Vandati alright. Pataenda pamba patakaenda ndo patakatanga kusvika paiti panogara mukoma wake vasiya ngoro yake. Patakontinya nerwendo rwedu patanosvika paJ pamashops patanopinda madanship. Akanditengera zvinhu zvaakatenga imomo. Zvaive zvinhu zvekuda kuti inini ndifarire mukomana. Akanditengera chikafu chichi achingononga. Zvikanzi handei kumba kwangu tinodya tichitaura nyaya ndozokupa mari yekuti uende kumusha. Ndobva taenda kumba kwemufesi uya. Handinawo kuziva kuti patapinda mumba akakiya dhoo ndobva landlord wake makini pawindo. Ndobva arara neni bva ndamuti ona zvawandiita apa ndikudzokera kumba kwasisi wangu. Ndonowati ndaita sei? Zvikanzi haisi nyaya. Iwe kwatova mukadzi wangu hapana kwauchaenda. Takutogara tese. Ndomatangira takaita kugara tese. Zvikatazozvarawo nedu 2. Alright, ndongeri first day. Alright, aiwa tapa ipo ndofunga panatsojeka. Panatsonzwisisa. Tanatsopanzwisisa. Tada kutaura kune imwe nhau. Imuradza kuti semunhu ane rombo rakanaka amene katingati lucky here. Noda kuti mataura imuti makagara navanhu vatatu. Vanhu vatatu ava ndikuona kuti vese vaingoenda vachinobvisa pfuma. Vachinobvisa pfuma. Vese hapana munhu akambota nemi mwana asina kubvisa pfuma. Sezvatinomboona zvinoitwa nawamwana unongomitiswa munhu haana chaanobvisa. Alright, pane zvamunoita here imimi kana zvamaita kana zvamunoita zvamunoshandisa imimi pakukwezva varume kuti vakudei uye zvakare vaine unobvisa pfuma. Ndadzotaura chokwadi. Ini nangu ndingataure chokwadi pamhuri yeZimbabwe. Ini handibati mushonga. Handine zvinhu zvandokwanisa kuita mulife. Zvinhu izvi pekutanga ndasingazvinzwisise zvemanjuzu. Ndasingazvinzwisise. Ndaitoitawo nharo. Zvinhu izvi ndingati zvakatanga ndakazonyatsozviziva. Ndarambana nemurume wangu wekutanga.
wechitu ndandine friend yangu yandakangowirirana nezvekuti taingosangana pamashops achingoti unochena skin yako unozorei zvimwe zvaivo zvandopanotangira kanyaya dzemahure unozorei neshamwani ko iwewe unombozvifambisa sei iwewe takutaurirana pai ndopandakamuti mwongo inini nditozivo ndinongowanawo mari ndongorongowo mabhajeti angu ndobva nditi ndoda kuti timboende unoshandirwa kwandinoenda kana uchizvifarira vana muti kunoshandirwa tine tichienda kuchipostoreri kana kuchivanhu zvikanzi kuchivanhu vana muti kuchivanhu ndokuda nokuti chivanhu ndakakura ndichichiziva mai vangu vaisvikirwa nemudzimu zvikanzi it's okay tinoenda mangwana vandiziva right mangwana izveshiwa akauya kumba kwangu ndobva nditi handei ndobva taenda tasvika kwagogo vaya vakanonditi muzukuru handina zvakawanda zvandokwanisa kutaura newe zvinhu zvishoma shoma zvandoda kutaura newe wagara mudzimba zviri kuramba ndikati ichokwadi zvikanzi ndakakutarisa kudai hausi munhu wemhanga manga uri munhu wekutoti dai watova nemari dzako utori nechako chaunonongedzera kuti ichi but nenyaya yekuti hausi kuteedzera zviri kudiwa ndozvinhu zviri kukanganisa upenyu hwako vandati gogo saka chii chiri kudiwa zvikanzi iwewe wakambonzwa here zvemanjuzu ndikati ndakazvinzwa but ndaiudzwa hangu mumapostori ndaingoti ndikaendawo mumapostori ndaibva ndanzi une manjuzu but inini ndinozvishora manjuzu acho chii chinombonyatsoita chindiudzai mimi ndinyatsonzwisisa zvikanzi manjuzu zvinoreva kuti vasikana wekumvura wasikana wekumvura vari pavari we vanokubatsira kushava muupenyu hwako ndo vanokuitira zvese zvaunoita izvi usafunzira kuti ndiwe ndizvo zvinhu izvozvo vandoti saka ndofanira kuita sei wakabva vanonditi unofanira kuita dhina asi tisati taite dhina tichatanga kuenda musango umu tichanokumbirira takumbirira tichatanga kukumbirira vanhu vevaridzi vedunhu takumbirira varidzi vedunhu tichaenda kumbereko kwamai tabva kumbereko kwamai tichaenda kune ababa tozopedzisira kune vasikana vemunhu tobva taenda kuna musika wanhu vobva vanotishisira kune machemberi ndobva ndati saka zvinhu zvinodei ndobva vanondiudza panodiwa zviyo kana kukunzi tiri kuenda tofanira kubika kahari kedu kedoro totenga maswitsi edu chichichi zveshuwa ndakaita sezvavakataura ndobva taenda kusango aiwa taive takawanda tasvika kusango kuya machira andaifanira kunge ndinawo ndakazvishongedza ndakanzi unofanira unomarota wega handifanire kukudza machira zveshuwa musi iyoyo ndakabva kumba kwaobva ndaanosvika kumba ndarara ndakatanga kuroteswa jira rinonzi scotch god ndikaritaura even kumaprofita ndikanzi ndaenda pamuprofita ndikamuti jira rangu remanjuzi rinonzi scotch god havarizivi asi inini mukatonditi ndikatonzi nasahwira wangu handei ndinokutengera ndikasvika mumusika sezvakaita last time ndaive nachipo anditi kuda takuda kumbofambisa zvinhu zviri pauri wewe semaudzirwo atiri kuita aiwa handei ndokutengera inini takasvika pamusika kumbare ndasvika pane machira ese ndinotovhura maziso kudai asi ndinorishaya pandinovhara maziso kudai ndikavhura maziso ndobva ndatokunongedzera kuti iro mungava mumaprofita ndakatomboedza kuvabvunza jira iro ndikasvika pamuprofita kazhinji kaika ndakuona kuti anoona here ndinomuti inini ndinonzi ndine manjuzu saka ndonzi nditenge jira scotch god rakaita sei anobva ati kala iwe handisikuiziya ndinotoziva kuti muprofita uyu anogona kanzi agona zvadaro takabva ndanotenga machira angu ndarotiswa machira aya ndakatenga iroro 1 nechuma ndandakanzi chegodhi nechesilver necheblue ndakabva ndanotenga chegodhi nokuti ndaida kubatanidza nejira rangu vataenda nazvo vandaenda nazvo kumasango kuya zvanopururudzirwa vandatoudzwa kunzi jira rako iri haripetwe unofanira kungorisa mumba mako rakahenyika vandati alright vatadzoka kumba tatopira kurwizi zvese kurwizi munogona kutosvika kwakatonhora sezvakaita panapa motanga kupira muchipira inini pandopira inini ndega ndinozviona kuti zveshuwa ndine manjuzu nekuti mhinduro yangu ndinoipiwa ndega vanhu pakanyara kudai panoita mhepo
kupira kwacho da unazonzwisisa kuti munenge muita zvekuita sei kana kupira munenge muita zvekuita sei. Ndikaenda kuRwizi ndinosvika kana kunzi takawanda ndinokusiyai mese moita zvamunoita. Inini ndini ndinonokukomberera idare iroro. Ndinosvika ndinoenda ndine masweets, mixed sweets, maminti, mati, matofi, pane masweets anotengeswa ari mixed sweets so. Ndo ndine ndinawo nerice rangu newine yangu. Inini ndowanzonopira inonzi sweet lips. Ndiyo ndoenda nayo. Nefodya yangu Everest nezviyo zvangu. Saka ndinosvika ndokanda masweets angu, ndokanda mabiscuits angu, ndokanda rice rangu. Ndotora zviyo zvangu handikande mvura ndokanda kwekupedzisira kweRwizi. Ndine ndichitaura ana Manjusi ndauyewo pano ndiri musikana ndinodawo mari ndinoda goridhe kupenyerwa chaicho. Pana vandinyatsogono kutsanangura nokuti handisi mazviri. Ndopedza ndobva ndakanda fodya yangu Everest. Ndokona kukanda kana ndine briki kana ndine kesiwo 20 peki kana ndisinawo ndine tushoma kana ndine tushoma ndenchedzoka kwacheterera ukasi vasikana yokumvura kuti vatapirirwoka kuti auye. Haiwa hazveshuwa panguva iyoyo mega munopindurwa kana ndiri pazvinhu zvangu ndendiri pazvinhu zvangu zvechokwadi nokuti handiwane nguva yekuseka ndendiri pachokwadi chokuti ndauyozotaura nevanhu vangu ndo vanondishavira ndo vashavi vangu. Ndokanda fodya yangu mhepo ye ikauya vane hana nete unotowanza achitoti mubate ingabve ikoko but ndinoziva hangu kuti kana ndichiendapo kana ndisingade zvekutorwa mumvura sezvandakamboita ndakambotorwa mumvura ndikatomboita 1 hour ndiri mumvura ndikazobuda. 1 hour ndiri mumvura vanhu vasingatondione kubva ndazobuda. Saka ipapo manje ndine chinhu chandakazoudzwa nerimwe svikiro randakarota vandanofanira musango imomo vandasangana wanditi iwewe uchaita problem hombe uchapedzisira watorwa uzogara mumvura zvenguva yakareba. Saka zvandoda kuti uite unofanira kuti kana wakuenda kumvura unobvisa nguo yawo yemukati. Saka kazhinji kacho kana ndichinokumbira ndikaona kuti takuenda kumvura patinodarika Rwizi kudai ndinobvisa bhurugwa ndobvisa mubhegi hainditori. Ndo zvinhu zvandosiya izvo. Saka kunyange pakaya mhepo ikati vhuvhuta ikaita sei hongu vanhu munogona kurova neana but inini muri dzinenjiza kuti aiwa hapana kwandiri kuenda hapana kwandiri kuenda zvongopero zvakaita sei zvakadaro. Saka zvinhu zvandakanzwisisa ini nangu handibate mushonga vamwe vanhu vanogona kutonetsekana kuti musikana uyu dzimwe mari dzaanongowana dzaanoita chii. Ini ndinotoziva kuti ndine vashavi vangu. Saka kune vamwe vakundinzwisisa unotonzwa achiti handi unozotoonawo ndikana wakumbiriro ndinasahwira wangu nhingi dai mamuvhuriro nzira mumubvisire tsotso munzira umu anotoona kutoti aiwa zviri kundiendera. Saka ndo zvinhu zvandobhilivha muupenyu hwangu. Izvo zvemanjuzi hausi mishonga here? Hausi mushonga. Hakusi kuromba here zvakare? Hakusi kuromba. Kuita sei? Kune vamwe vanotoita zvekunzi zvekutengera manjusu but inini handina kutengera. Nyaya iyi yakarebesa mukada kunzwisisa kwayakatangira nokuti zvakatanga ndichitori kuchikoro ndiri grade 6 taigara kumusha kupi kwacho kwaMutoko ndichigara kumusha. Saka ini ndaigara pachikoro. Ndichigara pachikoro pana medhemu wakangondifarirawo nekutambudzika kwataiita kumba kwedu. Wakabva vanoti kubva wauya kuna mai vangu nababa vangu vati ndokumbirawo mwana wenyu ndinoda kuti apota achitamba nemwana wangu. Ndomatorera avakandiita kuchikoro. Saka ndaigara pachikoro vachinibhadharira school fees vachita sei. Saka taiwe nenguva yekuti tainzi kuchibhorani masikati kunodiridza muriwo kunorima muriwo ndokwazvakatangira. Takati vamwe vana vaiita zvekuimba zvechechi zvaizve wachikireshana wachibuda madhimoni. Saka ndaiwe pakiu yekuchera mvura kuti ndinodiridza muomba wangu. Saka ndakabva ndanonakidzwa nezvaiita vana. Ndopandakabva ndabva pakiu pepe pandaenda kune vana pandasvika ndati ndikireshe moni ndoda kubuda zidhimoni nokuti zvaive zvekunyepedzera zveudiki zvaingondinakidzawo panguva yawaizviita wasvika. Saka pandakatanga kukireshwa nemusikana ainzi Pauline ndopandakangodonha. Kubva ipapa ndinozoziva kuti chii chakaitika. Ndakazopatika ndatova kuchikoro. Pachikoro apa paigara bamunini wangu munin'ina wababa wangu waiita zvekudzinga vana zvezvi like zveukiyateka pachikoro.
wachindipfungaidzira mama kazara mugumbezi mweme ndopandakangonovhizura gumbezi vandati komukundiita seiko zvikanzi atete pane zvaitika mwanangu saka ndinoda kuti nhasi usarari pano pachikoro tiri kuenda kumba handiti vandati alright abamunini wangu vanondiudza kuti wasvikirwa nemudzimu wangonditi pane zvaitika saka ndaenda kumba ndo pandakazonzi nababa wakasvika yovha wataura nababa wangu ini nose mwana ndanda kutotamba wataura nababa wangu wakanditi kwakumazoro doko mwanangu pfeka toda kuenda kwababa mukuru kwababa mukuru baba wataka pane nyaya yatoda unogadziriseko sandoda kuenda newe namama wako andati alright uri kurwara mwanangu vandati alright ndobva ndapfeka waenda neni ndakasvika mukicheni mababa mukuru mema takapinda mama tozara vanhu vefamily yedu ndobva zvanzi matsvaga here deze zvikanzi deze taanaro zvikanzi chiitai zvinoita wakomana kunozosviba munhu akatanga kuridza ngoma ndiba mukuru wangu murume watete vapatanga zvikanzi songu yamanzi imbwe imba ikavakomana vanhu vatanga kuimba songu iyoyo vazhinji vanoiziva ende vazhinji vanondiziva vanofamba neni vanoziva kuti songu iyoyo vakairidza aiwa vanoda kubatsirwawo vanoda kuita sei aiwa vanondiwana ipapo wakatanga kuimba songu yekuti tataguruwe kwatabvira kure kure nenhamo muri yopera makatarira muchiona vachiridza mbira mudzimu uyo ndopa wakabva wanobuda wabuda ndobva wataura zvawakataura inini panguva iyoyo handina zvandaiziva ndisina zvandaiziva ndakazongopatika ndakutonzi chigadzirisa hembe takuda kuenda kumba ndagadzirisa hembe yangu tagara pasi baba vangu vakabva vanotorwa nababa mukuru saka baba vangu vaindifarira vasikana tatiri tu nemuhombo vanga usinganyolinga zvokuti kana nhasi inini lingi yangu ndina mudhara ndobva vandibata ruoko bva vati uya kuno kuti inoona wamudhara toda kuenda kubikumba baba ina vanenge nababa vangu 3 nababa mukuru wangu 1 nababa vangu vari 5 neno 6 tagara zvikanzi wamudhara nyaya imaiona sei zvikanzi muning'ina tarisa dzinza rino rese hakuna mwana akambosvikirwa nemudzimu zvouya uzosvika pamwana mudiki isusu madhara tiripo hazviite izvozvo mangwana tofanira kuenda kwaamhondoro nemwana uyu taenda kwaamhondoro mudzimu uyu ngaubve pamwana unovhiringidza mwana zvechokwadi ndokwatakaenda ndobva ndanoitwa zvandakanoitwa mudzimu uyu bva watsipikwa saka inino nekukurawo nekufamba kwenguva kwekuti mwana unenge uine question mark ndakatanga uchiita zvinhu zvine hanzvadzi yangu tiri tu takufamba tiri tu ndokwandakazotanga kuudzirwa nyaya yemanjuzu vanhu achitanga kuzviteedzera hana nhasi ndirimo mugiya ndakambozvinetera zvakaitika ndakapara mhosva yandakapara vandanotipirwa nemupurisa aiita nyaya yangu vanonditi kuda une 7 madhoketsa uinawo pamakona domestic violence uri kurwa nevanhu chitaedza musikana wekupedzisira uyo wacheka kumeso uyo pakaipa ukuenda kujeri saka toita sei vandati inini zvandakuita panapa ini ndakutiza imi munongoti mukundishaya zvikanzi wakutiza vandati zvechiva ndakasvika kumba kwangu vandapfeka vandaenda kubhulawayo ende kubhulawayo naansingazikanwi inina wacho naansingakuzivi ndakangosvika zvakaoma kusvika kune vanhu vanenge vaitaura chirudzi chavo iwe usina zvakuziya ndakatanga unopinda musaluni ndichiti ndikapinda musaluni ndichawana mubhleki wandokonektana naye kuti andiudze kuti kunowanikwa mahure ndikupi ndasvika musaluni ubva ndagara semunhu aive nezvimaoi zvake zvikanzi sister muda kurukwa here ndakamba ndati kanwaro ndasangana nemunhu anogona kutaura shona ndikati yes ndikuda kurukwa muda kurukwei vana muti ndiruda bonding vana achindiruka vana muti munoziva here kunowanika wasikana zvikanzi vasikana wakaita sei ndikati vasikana vanoita zvechipamba vanotsvaga mari zvikanzi ndine pagogo pandoziya panogara vasikana ndikapedza ndonokusiyapo akapedza kundiruka zvechokwadi vanondisiyapo vana totanga kutorwa giya ndirimo mubhulawayo ndichitsvaga mari yangu ndakaita 7 manzi ndiri kubhulawayo vandadzoka ndakasvika machira angu emanjuzo abiwa ndaishandisa rumhombe saka zvinhu zvangu nekuda kuti landlord wangu asingazivi kuti ndiri kubhifoni ndatorasa laini ndingori nefoni ndatochinja laini wakabva wanobudisa zvinhu murumu mandaigara muhombe bva wanozviisa murumu diki ndopa wakanditi vanhu wakabudisa zvinhu izvi wachiisa handisirini ndakatsvaga wakomana wakazvibudisa
ndopandakangodhiniwa nezvemanjuzi kuti alright kana ari manjuzi echokwadi anondivhikirira mulife mangu chaiyo andinoziva seiyo zvinhu izvi zvakabiwa iwo vakatarisa zvinhu zvaifanira kuenda ndopandakambozorora batizva mai manje handidi kunyeperai ndatanga nokuti ndandichirohwa nenhamo ndatenderera mumaprofita vanondiudza kuti amai kana musati madzokera pazvinhu zvenyu hamuna chamunoita amai kana musati madzokera pazvinhu zvenyu hamuna chamunoita saka hazva mai manje ndadzoka zvangu ndo mushonga wangu wandinawo iwoyo wandinonzi kuda anobata mushonga ndo wandakabata iwoyo. Alright, nyaya yenyu yakarebesa. Saka anenge achikubatsirai pakufambisa dare remanjuzi iri ndiani manje? Ndiumwe mukadzi wandowirirana naye. Hazvimazita ora mazita ndoziva. Vanoda vanonga vachingodawo vanoda ukangouya ukanduza kana kuti kazhinji kacho ndowanzosiririswa nemunhu yaya anongosvika ongotanga kutaura problem yake kana kuti mwe wangu ngatimbodai timbodai anenge achibata ari kuchivanhu kuchipostori kumanjuzi uri kuchini nazo patsanudzai kuchivanhu nokuti ini nangu mapostori handione dare rangu richifamba zvakanaka plus mapostori angona kutokushandisa sei mapostori anogona kutosvika kazhinji kacho ukasvika pamupostori akakubata pamhanza pako achikuisa muchinjikwa otozota utotora laki rako ari kutokushandisa saka ndo zvinhu zvandonetsana nemapostori paanoda kundibata ine handibvume nemusoro wangu handidi kubatwa. Alright. Zvekusabatwa izvi zvikunzi musabatwe makazviudzwa here kumanjuzu kana kuti zvikufamba sei? Ini chinoitika ndechekuti pazvinhu zvangu zvizhinji zvochindoita zvekurota. Saka ndogona kutorota ndichitoudzwa unzi usadai usabvumire munhu kuti adai. Saka ndogona kutokuudza ndega kuti handidi izvi zvakafanana nekubatwa mapindikiti angu handidi. Munhu anogona kutokusiyira mutoro wake. Ko panguva dzebonde haabatwe? Handidi. Ndotoudza munhu kuti usandibata. Vanotondiziya vanokechana neni vanotoziziya kuti hadine mapindikiti ake. Ukatoda kundinzvenzvera ndinotodai. Unobaura kuti panguva dzebonde murume kada kubatira unobatira pai? Ipapo hangu handidi kunyepera, ipapo handizoziye, ipapo ndo pandisingachenure. Asi the moment yatei tichiri kutandara ukada kundizembera undibata kudai ndotokudza kuti handidi kubatwa. But panguva yebonde apa handizoziya hangu. Sevanhu vanenge vakunakirana ungazozvitarisira here kuti ndakubatwa apo mune mautonakirana. Alright, I think muri Zimbabwe kwanhasi tinombogumira pano. Achadzoka zvakare kuda. Maybe inenge yavidhio number 5. Achitipa nyaya dzakawanda ndomunga murongozvinzwirawo kuti aiwa kuda munhu akakura upenyu umwe norema uye munhu akasangana nezvinhu zvakawanda. Saka anenge achisheya nyaya dzese idzodzizi pano pachibanda media. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka asi ndisingakanganwiwo kutenda mukomana uyu akandibatira muchina director Tabs. Much love.